Sonje kuintroduce to forex trading. So chokutanga ndichatongojamba into registration, ndo the first step kana tichitanga forex trading. Of course the first step is to learn first, umbotanga waverenga wadzidza then wozotangako zvimwe zvese, but right now I assume kuti vamwe mauza the basics, saka ndoda kuti ndingotanga hangu registration, then zvimwe zvese tichazoita later on tichiita tichifamba. So chekutanga ndakakusenderai link, then to support me ukashandisawo that link munenge makwanisawo kundisupportawo, then ichakulead to this page, then ndo pamunobva mauya panapa you choose USD, then client type it's individual, then personal information, country of phrase it's Zimbabwe, but right now ndoda kuchoose South Africa because last time ndakamboita videos for Zimbabwe. Let me look for South Africa. South Africa here. Okay, what to operate by is regulated. Okay, it's my first time to use South Africa for registration, so I have to continue here. Let me see what I rolled out into just say. Okay, right. All right, so let us select South Africa. Kana uri ku Zimbabwe, you choose Zimbabwe. Right now I'm in South Africa, so I'll select South Africa, then it's Mr. Miss or whatever, then let me choose Miss, and I'm registering for someone, so Dr. Ivy, then last name, no, let me register for myself. Mr. Needs send my details and listen, but then interview, then email address, not choose at this one. Unoisa email address yako yauchazongoshandisa. Please usaise ma details ekunyebera, because the moment yaunozoda kuita ma transactions kana ma verifications zvinozokunetsa, so best kutogara waisa zvinhu zvechokwadi. So apa pangu ndiri kuisa yekunyebera just because ndiri kudzidzisai how to register. So this, then I use cell number, that's 739 823 827 average, and out to 6. Yeah, no, but not to register. The first step here, registration, nengo to pizza. So right, ndakuenda email, nocheka email yachona, ndawana yatosendwa kudhara, ndakuti activate account. Internet is slow. Your account successfully verified your email address, meaning ndakutokwanisa kudzokera again. So for that, ndakusave, ndatologwa in, ndatove ne trading account yeWhat Forex. Kana ndadai ndinenge ndatopedza for What Forex, ndatoregister ndapedza, toita kuti registration yatopera. But usati watanga anything, best kuuya panapa wosubmita or upload my documents, then wocomplete my steps anenge achidiwa,
country of birth tinogona kushandisa Zimbabwe. Then country of residence South Africa, city ndakuti Johannesburg. Johannesburg, I guess not the correct spelling. Then street name and number ndinoti rangu this kunyebera. Then ndakuti postal code, I can't remember postal code there this side. Let me Google postal code Johannesburg zip code. Johannesburg zip code. Johannesburg zip code. Because I don't know the zip code, so I'm going to check out which one here. Let me use 2194. I guess ndio, I don't know. Yeah, but inofana kunge ndinoshandisa. Let me use 2194. That's 2194. Kana iri Zimbabwe akati zip code unoisa 0263. ndio yake ngoti hatina zip code currently, I guess, so tongoshandisa 0263. So purpose of account opening, obviously it's trading. Then estimated annual, isusu vamwe hatina mari less than 10,000 years. Source of funds tinongoti savings. Employment status tinongoti self-employed. Tongoti unemployed kuti zvisanetsa izvo, kunozonzi choose whatever zvakawanda. Estimated net worth toisa less than whatever. Choose up to $10. Education tangesa postgrad. Then does you currently why do you undertake transaction in financial? Obviously. Have you ever employed in financial more? Then takuya trading knowledge, what and experience is and about financial instruments. Okay, ndisikuda zvinhu zvakawanda, so ndakuisa manoo kuti zvisanetse. Handisikuda kufila madetails akawanda. Investment knowledge, I have attended seminar in a course. Yes. Are you currently or ever been involved in any criminal? It's obvious. Do you have a relative? No. Are you? Oh no. This, then finish. Right. The pizza registration. Depends on just small home page. Now here again, now to upload document this time. Then now to first thing means proof of legal existence. That's a ID, kana passport, kana driver's license. But then no advice. I to kana only passport first. Shansa passport. Kana only usina passport shansa ID or anything. ID yekunyika kwako kana passport kana driver's license. So kana washandisa ID, upload ID yako pano front, or select front yako. Then reverse side ndo back side, or select hapa. Then kuno kwakuya proof of address. It's either unoshandisa electricity bill, gas bill atina ku Zimbabwe andinamboiona. Phone bill mostly ndinoshandisa phone bill yete 1 year. Then bank statement, yeah, you can use bank statement. No other option itoripo yekushandisa bank statement, but make sure ine address bank statement yako. Kana isina vanoramba, kana usina bank statement unokwanisa kushandisa phone bill. Kana usina phone bill kana anything, best
to look for another phone uye pamba paunogara. Kana isiri muzita mako vanoramba. So pari trick apa unogona kushandisa kana Photoshop or something wochinja zita meno zviri kwamuri. Yeah, but mostly inini hangu ndo zvandinoita asi chitsotsi. Then uya panapa wochoose that scan the document raunenge waskana woti upload. After that kana uchiupload, kana uri kufaila kuuploada unongosenda madocuments ako to backoffice@wordforex.com. mostly this one it's different because ndashandisa South African domain. So I think unenge watopedza registration. Kana nchiti familiarize neaccount yako, first thing chanofanira kuziva, this my WordForex ID iri very important. Every time paunoconducta WordForex using live chat unofanira kuiprovide iyoyo kuti vasakunetsa. Even using email vanoibvunza always, saka make sure kuti unogara watovaudza ID iyoyo kuti ichii. Then panapa ndo paunoona balance yemuwallet mako yeWordForex, not trading account but wallet yako inoonekwa panapa balance. Kana uchida kudeposita you choose this option, kana uchida kuwithdraw you choose this option, kana uchida kutransfer mafunds you choose this option. This option unoichoose kana uchinge watodeposita to WordForex. Then after depositing to WordForex unozouya kunongwa kuita internal transfer or select a transfer from my wallet. This is my wallet, ndo inenge iri wallet yako ishi, haisi trading account ishi. So unenge une trading account yako inozouya kunotransfer panapa pane list of trading account. Muchazoiona kana tichinge opena after verification, ndo paunokwanisa kuopena trading account yako live account. Saka unobva waselecta kuti 2, wobva waiselecta trading account yachona, wobva watransfer, waselecta neamount yaunenge uchida kutransfer yachona, wobva watransfer, yobva yaenda kutrading account. Trading account ndiyo yaunozonoga into MT4, ndo inoshandisa trading account. This platform it's my wallet, haisi trading account ishi. Ndo kwaunotransfer mari dzako dzichibva kana kuti kwaunowithdraw mari dzako dzichibva. Kana wakuda kuita withdraw, first thing unotransfer futi. After transferring unenge wakuselecta transfer from trading account yachona futi, then to my wallet. This is my wallet anditi, then wakuzoti withdraw mafunds ako wochiita the process yewithdrawal yachona inenge ichidiwa ipapo. Ndichazokuratidza kana tichinge tapinda trading account iri real account. After this unenge wakukwanisa kuchidzoka kuhome kwako paplatform pedu futi tati tinowana pachiuploada maaccounts. Unokwanisa kuona list yematrading accounts aunawo. Currently handina kana 1 because it's still new. Unokwanisa kuopena demo account. Let's open demo account. I think ndo another step yatikuda so far kuti tiite malessons edu. Pademo account unouya kunokongochuza yagara iripo iyi. This other one handisanda kumboichuza iri pazasi yachona, maybe one day ndichazoiselecta. Then amount, choose the minimum. Then by clicking this chichi would submit. After submitting uchasenderwa kuemail kwako madetails aya. Saka donowari nekumachengeta anenge atori kuemail already, because if I come kunoku tinotowana chatosenderwa madetails achona. These are the details atasenderwa kuloga into demo account. So musazoshandise demo account yeMT4 yayo kuti uchipedza kudownloada MT4 unobva wawana pane default demo account yavanokupa. Mouse this one kuitira kuti mujaire maspells nezvese zveWordForex nemacurrent spells eWordForex. Then iyi ndo login yako to my WordForex. My WordForex account neishi iri pana apa iyi yekuwebsite ndo inonzi my WordForex. Unoshandisa malogin details aya anenge akanzi
welcome GGG access my What Forex website only your client area unoba signs up this and your password yaunenge unayo. Then but kana uchida kuloga into MT4 unoshandisa these ones sorry unoshandisa aya ekupedzisira akanzi demo account aya anenge akanzi demo account opening ndio unoshandisa this ones andile right. So far takane details edu takuchiroya kuno. The next thing chakunoita kuita takuya takuti trading platform takuya takuchidownloada MT4. Pakudownloada MT4 vane Windows you click here, vane Mac you click here, vane Linux you click here. Let's say in Windows ndinoenda click at this. Na click at this redirect to pano pop up this now to start download. Now start a download napedza ini ndakatodownloada kudhara ndobva ndatoinstalla application chachona. Kana chainstalla chinobuda chakada kuita almost like this. So inini zvangu ndichashandisa sorry but tinoita toita zvimwe zvinhu zviri advanced. So ndichashandisa this one, not this one. Let me use this account. File unouya panapa what file login login wauchisa ma details ako aya yawambosenderwa. So MT4 ndinoda kuti tishandise ichi like this one. What's the password? This password inobhoera chinowana. Ukangoita yekukopa like this sometimes inoramba just because inosiya space at the end. So yeah, ndina demo. So kuti uwane demo server this unoshandisa this IP address ichi ndo yedemo server. Now selector over waadira to this. Kana uchishandisa mobile unoita zvekutotaipa kuti log into existing account then ubva waselecta What Forex SV demo live demo server. Don't select What Forex demo server. Inenge yakanzi HF markets SV demo server ndio unoselecta iyoyo ndio unoshandisa kana uchishandisa mobile application. Then ubva waisa ma login details anenge aunenge unawo akaita senge awa right. The next thing after we log into MT4, let me check to log in successfully. It means no connection. Why? When check at the side the MT4 yako pasasaba kana the connection status no connection. You check the why it no connection or yakunoku. I don't even know the reason why it's no connection. Maybe let me keep trying. Boss, can I think with a connection? Inofanira kushow something at the bottom panapa. Show a green instead of red. Panapa green bars panapa. So let me try figure out why iri kuramba kuconnecta. Ndaisa ma login details ese panapa. You select trader's password, not investor password. Investor password ndichazokuudza basa rayo later on. Ndakuita zvinhu zviri different kunoko. Let me check.
unenge ndinoona kuti chii chiri kuitika pana. The part no stress. I'm trying to look in some details, but my details I don't know how to run. Okay, but mostly no guy to log in, and I face some challenges in log in. You can contact support pana the live chat. Then name rako actually, but then address ya email address yako yaunenge washandisa for registration. Then phone number is not necessary. Then you choose a forex account. Then account yachona, I'm now using my real account yachona. Let me go back no live chat. So ngenda kushandisa my real account instead of using this one. I create an email address. So gmail.com, then phone number 30, then banana for forex account. I'll choose this copper. That's copying. No paste kana unyora type it in, no paste submit. Utaura nawo zvauri kuda kuti vakuitire, atouya weipaula usvika uchitaura naye. But currently nezvangu handisi kumuudza ndiri kufeila kuconnecta, but ndinoda kumuudza kuti andichinjire demo account balance yangu, because paipa yataselekta iri 5,000, but right now ndinoda kuti andichinjire to $500 in a realistic amount, kwete amount it's a fake it. So let me say, okay, choose my demo account balance to $500. Then ndomuudza account yachona, account ndakuenda nawo nocheka kuti yakanzi chini account yachona. It's 939232 ndio yandikuda kuti andichinjire. So ndakumupa, then my ID is, nawo chimuudza ID iya yatataura nezvayo, copy ndio ID yandiri kumupa, which is this one. Then ndamusendera. Chandinofarira about hot forex, vanoresponda fast, vasiyana nemamwe mabrokers ekuti anogona kutora kana 1 day rese asati akuresponda pazvichemo zvako. So that's why ndichifarira kuashandisa. Now vatopedza, vamwe vanenge vatotora time yakareba stereki. So this time vatopedza. Right now let me check kuti zvanzi chini. Welcome, ndakupa ndatoclosa, ndapedza nawo. Sometimes unokwanisa hako kuemailirwa transcript yako kana kungosiya zvakadero nekuvaretawo, but they are good, vari right zvavo pakuresponda fast. Right, tapedza takushenda demo account balance yedu yachinjwa already.
So ndoda kuloga into another demo account. Just like login. Right. Here's my details. Okay. My details are shown. Login to. Kana wadownload MT4 World Forex panapa panenge pakatonzi demo kudhara, saka usvika uchichinja chimwe unosvika uchingoisa username nepassword yako autologa in. Right, I don't know why iri kuramba kuloga in this time footer. Invalid account. I now know the reason. Not paid. Password yangu ine space at the end. This space ish ndio iri kundikwadza ishi, saka ndikakopa password ndinofanira kunoisa paNotepad first, then ndonoikopa from Notepad ndauchinoisa pandinofanira kuloga in. This time inopinda, naimborambi yapinda successfully sezvamuri kuona panapa. Yaita ball. Kana yaloga in successfully inenge incoming mail. Inoti wapinda mudemo mako watoema already. Right, demo unowana mune machats akawanda achichi, but I prefer kuti ungo maximizer, then after wa maximizer anenge akadai so saka ungo maximizer 1 kuitira kuti uve ne clear view yezvauri kuda. Uchinja apa kuchinja macandlesticks, kuti ndiselect macandlesticks iye uchinja uchikwanisa uchiva nebetter view. $500 balance yangu iyi yandava nayo panapa, ndatova nedemo account, ndaregister everything zvatabo, ndava ready to trade using demo account. Right now zvese kana zvapera panapa ndipo paunokwanisa kuchinja kuti uruda macandlesticks 1 hour here, 4 hours, 1 day, 1 week, 1 month, etc. zvingodero. Demo account this side ndokwaunowanawana macurrency pairs ako anenge akalistwa kunoko. Kana ari mashoma like this no right clicker, then wobva wati show all, anobva showa all vese Anana, UK, 100, Rio, Alibaba, Google, whatever, zvese zvinenge zvava kubuda kunoko. Vakatoedera manew pairs aya, Euro, South African Rand, tichingodero. So ese anenge alistwa kunoko, kwete kuzoti handisi kumaona. Mostly vanhu vanofaila kuona this one. This is gold. Ndoma gold currencies. It's gold versus US dollar ne gold versus euro. Right. Right now ungotova ne demo trading account yako, everything zvavepo. What else chandinga kuexplainerai pademo? Aya ndo anonzi macandlesticks achona kune vasingamazivi, anoselectwa using this. Ndo atichashandisa for analysis and everything. Mostly ndo andinoshandisa zvinhu zvese zvandisandambozoshandisa zvemabuy nezvemaline izvi ever since ndandambomashhandisa for trading, but ndinoshandisa macandlesticks. I'm not saying kuti ndiwo ari recommended every time. Maybe unenge wawanawo strategy yako ineyo kuti unoshandisa zvinhu, it's okay to use that strategy. Then kana wakuda kuplace order, vanhu mostly this part ndio yamunofaila, ndio yamunofesa machallenges yekuplace orders. Let's say wasenderwa a signal. A signal is something like this. Mostly send my signals. Let me check which one do I use here. Mostly send my signals and then carry in this format. To run like for example a Euro USD, and then I can try something like this. Then I can out Euro, and then I can out sell Euro USD.
ndovanati kana kuti 8 ndinotarisa this price ichi iri panapa kana ndichisela at 1.13364. saka mostly ndinoignore the last digit not 336 instead of either this form ndinosiya yakadai. So because mostly vanhu vazhinji tinoshandisa ma 4 decimal place whatever. Then ndakuti TP, that's take profit. Kana nichiti TP ndokureva take profit kana for example, let me use 1 hour chart. Take profit, let me say maybe Nenat cannot take profit at this level in 1320 1.1316 ndoba ndinowanzisa. Let's say ndoba ndinelesa take profit yangu ndoba nato 1.1316 nditi stop loss, maybe stop loss ninchiti panapa around here, that's 1.1367. The reason why ndiri kuisa ipapo inyaya yekuti ndiri kungogadzira something chekuti muunderstand. Hazvisi kureva kuti ndo zvazvinofanira kunge zviri, no, you can do whatever zvinokuitira. Zvirevi kuti izvi ndo zvinofanira kunge zviri zvinhu zvachona. Alright, now iwe unobva wauya kumarket kwako ukaona yadarika like now, handiti muri kuona chati sell at 1336 ike zvino yapa 1330 ichiri murange because yangu sara ne6 pips ndo dzandanonoka nadzo. So mostly nongouya wo double click here, wa double click, you choose lot size inoenderana na account. Kana account yako iri like 500 like this, you choose 0.05 tomboti ndio handinoenda tishandisai. Umboisa stop loss yako nouya ucheka stop loss, yeah, that's this one 1.1367. TP yako take profit uya edera this one again, that's 1.13, let me check again kuti ndanda tichini 31616 over place a sell was not a sell market execution. Make sure that pakati market execution over dot sell zvatopera ndo inonzi trading yacho. Wato place a first order rako rakutorana currently obvious every time pauno place an order rinopinda richitori loss already. Why? The loss inokonzereswa ne the difference between bid and ask price inova iyo inonzi spread inenge yakashowa panapa. Mostly ndinoprefer kuti ishowe, kana uchida kuti ishowe no select this inenge yakashowa panapa. Right, the best thing chandinodira kushandisa MT4 yecomputer ndechekuti ine inonzi trailing stop. Trailing stop wakaklicka panapa ukati trailing stop, mostly ndinotaura kuti kana uchishandisa masignals andinoprovide inini, kana kuti whoever anenge akutishandisa trailing stop noya baba unoshandisa kana unotrailer for 20 pips. 20 pips is equivalent to 200 points. About 3 pips is equivalent to 30 points. So 200 points apana tinoya kuti custom about 200 points or what. Okay, I need it. No 20 pips is trailer for 20 pips. This means kuti ikaenda profit for 20 pips kunoko, ikaita profit ye 20 pips inobva yamova stop loss ichi yaiswa panapa ichi, inova this stop loss inobva yaiswa pa open price panapa. Kana uri online zvine advantage yekuti unobva wabvisa trailing stop iyaya wobva wati 9 kana ichinge yamova this stop loss to open price andidi unobva wabvisa. But kana usiri zvine advantage yekuti yatrailer ikasvika pa this level inokontinua ichitevera profit yako ne 20 pips, difference ye 20 pips, but pakaitika reversal hauchapinda kuloss, wakusvika uchirohwerwa trailing stop loss yako iri in profit, hairohwe iri in loss trailing stop loss.
inorohwa iri muprofit. Saka zvine advantage yekuti kana ukabuda market ikaenda yareversal haufesi madangers ereversal. Ndo advantage yachona yekushandisa trailing stop loss. Saka mostly I recommend you guys kuti muishandise trailing stop loss. That's why nichiti trade using laptop not mobile. Handizive kuti pamobile iripo here but ndakaishaiwa. Saka ina ndiziva anenge aionawo ngandizivisewo ndozivawo, because hazvireve kuti ndinoziva everything. No, iwewe uri munyowani kudero unogona kutozoziva more than inini, ukatondibetserawo kutoziva zvinhu zvinyowani zvandisingazivewo. Right, now tatoplace first trade yedu yeseo. Maybe tawana another one yatinoita ichiti pamwe ndeyebuy ye-USD card ready. Tawana signal again akanzi buy, akanzi kana kuti buy USD card it. Currently tunataka kushanza market execution, that's 1.2981 and 1.2981 TP. Tumbo TP yedu yanze kana kuti at 1.30 whatever zviri papa. Then stop loss yedu toti yanze kana kuti 1.2953 nditi same thing. Stop loss inongoenda pa stop loss, TP inongoenda pa TP. Stop loss yedu takutongoibayirira pa stop loss, TP yakutongoya kubayirira pakanzi TP anditi. Then volume, don't forget volume isainoenderana neaccount yako. Apa bandisi kureva kuti account ye500 unoisa volume ye 0.05. no, account ye500 unoisa volume ye 0.02 kana 0.03 ndo the best yekushandisa. Right, panapa comment unogona kungokomenda kuti kana kuti signal kana uchida zvina basa izvi haisi kungotaura wangu signal from ndiri maybe ndo zvanongochida, haisi recommended, it's optional. Then market execution, it's obvious. Then sezvatati it's a buy, tauchiplace achibuy signal yedu. Right, this one ratati place kudhara ratova in profit already 50 cents. You can close profit kana waona kuti yasvika paamount yaunoda, but ine recommend kumirira for TP. Asi signals andinopa mostly anenge ane TP iri kuresa. Saka unoisa TP unotora profit paunoona kuti it's enough for you. Kana kuti yasvika kuzvi more than 30 pips unokwanisa kuclose half load. Kana nichida kuclose half load like apa nichida kuclose half load, ndinouya panapa ndoti modify or delete order. Sorry. Let me close. I think that error. Ndinouya panapa kuti right click or close order. This one is kuda nditransfer ndokuda. No, this kuda zvese izvi futi. Saka ndoda kuita double click. You double click kana uchi close half load, or select half load. It's 0.25 but hakuna, as you know it is 0.02. That's our half load. Then you about market execution inenge yakaselectwa papo. Panapa pane pakato selectwa already to close. So when you get to close sell 0.02 chichi by market na close half load. Then I close half load baba. Now makuona kuti ndasarwa nesize ye 0.03 zvichira nda close half load. Ndopa tinoti close or minimize profit, whatever, minimize loss. Kana kuti chichi zvanenge ndichiposta kugroup mostly kana ndichikusendera ma-signals. Right, matoona kuti half load yato close sei. Zvine advantage yekuti even ikazoenda kuloss, ikazoenda ikanotrigger trailing stop loss yako kana kuti entry ikadzokera kuentry, iwo watotora profit already. But apa ndatadza hangu kutora profit. Why? Because ndandisiri in profit, ndachida kungokuratidza kuti munozviita sei. Then panapa ndo pamunoona history
ma-close transactions enyu munomaona nepanapa. Then what else chamunganida kuziva apa, right, makuziva kuplace ma-orders. Tapedza ma-orders takuchienda mama-pending orders. Pane anenge ari ma-pending orders. Ma-pending orders ma-orders akafanana senge ma-sales stop ngatichinjei chatiri kushandisa timboshandisa GBP USD. Tine ma-sales stop, ma-pending order types. Tine ma-sales stops. Tine inonzi sales stop, infact ma-sales stop. Then tine buy stop, tine sell limit, tine buy limit. Right, aya ndo ma-pending orders atinawo aya. Right, ma-pending orders aya are important kuti muwazive. Why? Mostly ndinosenda ma-signals arino in pending orders. Kana kuti iwewe paunoita analysis dzako wega wakugona unokwanisa kuseta ma-pending orders. Kana tichiti sell stop tinoiplace sei? Unouya panapa woselect market execution, pending order, sell stop, selector, wobva waplace sell stop yako pavalue raunenge uchida, ne-buy stop ne-TP yako, ne-stop loss yako, volume yako, wobva waplace pending order. Saka right now timboisa example ye-sell stop. Toda sell stop ye-GBP USD, toda kuti kana rasvika pa-this level, that's 1.2903, ribve rakontinua kutengesa, rikontinue ne-sell, richikontinua richidzika kuzasi. Saka takuisa ipapa 1.2903, then TP yedu toda kuti inge iri kuzasi kana kuti ku 1.2890 uno 1.2890. Then stop loss yedu toda kuti kana kuti inge iri kuno kumusoro uko 1.2935. Right, taplace sell stop yedu. Sell stop yedu inobva yaiswa pazasi zvichireva kuti haisi kurana ishi, yakamirira kuti kana yangosvika pa-this level yobva yatrigger, yobva yarana. Yasvika pa-this level iri yobva yatanga kurana. This candle rikamuvha rikasvika rikati richikontinua richienda, ndopatinenge tichiti trading profit. But rikarivhesa rinodzokera kustop loss yedu. Saka tei tanyora, saka toda kuti rikontinue kana iri sell stop. Saka so far zve-sell stop ndaexplaina, mamwe ese ndichazoexplaina later. Ma-pending orders anongowanikwa ipapa, hakuna kumwe kwaanowanikwa, ese akatolistwa ipapapo. Aya ari 4 ndo atinoshandisa. Right now tapedza, takuziva kuti unoplace sei ma-orders ako, everything zvaakuzikamwa. Saka next video hatichaita, tichange taakuchiexplaina manje kuti tinotrader sei kana kuti tichaexplaina zvimwe ma-basics, everything zvinonidwa kuti ustate kutrader. Thank you guys, tobatana later.